Baba, tinokutendai matimutsa zvakanaka mangwanani ano. Tinokutendai Jehovha nekutipa mukana wekuona rimwe zuva zvakare. Mwari wee, tinongouya kwamuri nematambudziko edu mumaoko enyu. Jehovha, dambudziko ndiroro mangwanani ano rekudya chikafu. Ndinoisa ingava vana vakazara pamusha pano, Mwari. Vana vakazara vanoda kudya, Jehovha, imi ndimi mupi wechikafu. Izvozvi Jehovha, pane imwe mimba iripo, Mwari. Mimba ine baba vasiri kutomboda kana kutaurwa zita ravo. Tinokutendai Jehovha, tichengetei, mutipe chikafu chekudya, nekuti vana ava vakazara pana ava, vana vakazara nemimba yaitwa iJehovha inoda chikafu, Mwari. Tinokutendai mangwanani ano. Amen. Mwari Baba, tokutendai mangwanani ano, Ishe wemasimba. Tinouya kumberi kwenyu, Mwari wemasimba ose, nenhubu dziri muno mumba muno, Mwari Baba wemasimba ose, dzinodanana naPeter naJohn naSamiro, maboyfriend 7 7 pamunhu 1. Hapana chinobuda. Vanopupura kutaura kuti vana vawanda paumba, vanozvizvarira vana vavo. Tazwa ngaanhu ari kubvisa nhumbu pano pamusha. Mwari Baba wemasimba ose, iwai nawo, muwatonge chaizvo kudenga. Nhumbu 7 dzatinoziva, ko dzatisingazivi dzakabviswa, Mwari Baba, iwai nawo. Amen. Mwari makanaka, matidzosera zvakare pamuri. Zviri nane Jehovha, nekuti imi makatipa upenyu hwekuti tigokwanisa kuzvichengeta isu. Alright Mwari, imi vanhu vanotaura zvakashata kuti maboyfriends, mai, zvese zvakawanda, asi imi Jehovha ndimi wekumusoro kudenga, munoziva, nekuti makatipa mukana wekuti tisaunze chinhu panyika pano chatisingazogoni kuchengeta. Vanhu havasi kuguta kana kuzvichengeta. Vabereki vedu havachatotipi zvatinoda. Handichatokwanisi kana kurara pandinoda nemakuwana ane masenemu pano pamusha. Pakuita kunge pazuu pano, paakuita kunge pazuu pano, Mwari. Mitupo 7, Mhofu, Shonga, Hungwe, Moyo, Dziva, pamusha 1. Ndinokutendai Mwari nekuti munondipa mukana wekuva munhu wakanaka nekundiita mutsvene pamberi penyu, Jehovha. Amen and amen. Munamato wako rudoidza kutaura inini kuti vana vangu vakawanda panapa, vana 5. Iwe nhumbu ngani dzawakabvisa? Dai kuri uzvaro sana ana 12 here panapa? Naisisi ndamboti Saka munamato wako wekuti vana wakazvara, munotuma vana vangu wani panapa nekuwanda kwawakaita, munavatumire kumba vanotsvaira zvese vanodi, munavatumire? Ina handisumboziva kuti mambo. Saka nyaya yako iri papi yauri kutaura? Munamato rudziwo kuti vana 12, vana Mhofu, vana ndiyo vana Mhofu, vana, asi ndiri kubara hama dzangu. Ko iwe hauna kana mwana one, nhumbu wabvisa, wabvisazve. Inini dzimwe dzacho munei muchingoitawo henyu hasha. Muri munhu akazvitakura, ende nhumbu yamusomboziva ndeyani. Zvine basa rei? Asi inini hangu ndiri munhu ari nani wekuti handikwanisi kubva ndapa proof yekuti ndo zvandiri kuita. Zvauri kuita zvobvisa nhumbu, tichingonzwa muchibvisa nhumbu muchibva. Haa, zvenhumbu kubvisa handina hangu, nekuti hapana pari kuonekwa kuti pakambobviswa. Ah, muchingobvisa zvakanaka. Hapana kana mwana wangu achatuma pano rese basa randitamuka. Ende pano hapana chamuchadya chemari yandiri kupuhwa nemaboyfriends angu 1000. Handina basa nemari dzekuhure. Saka ino muchadyei nevana? Basa nemari dzekuhura. Mobva masumuka, bva maita basa renyu rese. Vana vangu hawashandi basa iroro. Nevana venyu 600 muchadyei, boyfriend yangu ikasaunza mari pano?